Dambo reZimbabwe kwazivai pano pachibanda media tauya nenyaya munongoziva kuti nyaya aiwa ndo dzatinofambira nyaya dzakasiyana siyana dziri kuitika munyika yeZimbabwe. Nhasi tauya tina Bishop Nyamakanga tine nyaya dziri kuitika. So nhasi Bishop nyaya tinayo yakada kungonofanana neimwe yataiva nayo nguva yakapera. Prophetic clash. Yeah. Saka nyaya murungoiziva Bishop. Nyaya yedebate ranga ripo between Apostle Chiwenga na Evangelist Marufu. Vanga vachitaura about Sabbath. Saka tatirega tichinyatsouya tive nenhaurirano tichinyatsonzwisa kuti debate iri zvakanyatsobuda here ende pamapoints anga achibuda taiona paibuda mapoints akasiyana siyana. Munoziva pamwe pacho panodebetwa dzimwe nyaya inopedzisira yakurasika yakuita sei katonyatsoshaya facilitator. Saka tataiwa rega tibva tanyatsoitsimbirira nyaya yacho hatinzwi kuti nyaya yacho yakamira sei. Bishop, welcome to the show. Thank you so much. Maringa vachitire zvakanaka. Ndakarinzwa. It was actually ndogona kuti vamarufu 0 vachiwenga 0. Muri kuti apa muri havana zvavakaita here 0 kwese sendiri kuti 0 nekuti it was not a debate. They were not in competing. They were not trying to prove kuti ndiani shasha. It was a discussion. As brothers, people need to discuss these kingdom matters. Izokuzoti ningi ndiani mapoints akawanda zvazvenyama. But inini ndichiona these were brothers who were discussing about kingdom matters, doctrinal issues, which is a very good thing. However, unozoona kuti mukukurukura avane vataura but pane pavati rasikei aiwa apa avataura vatitaura zvakanaka. Pano pamwe pekutiwo vachiwenga pavaitaura zvakanaka pamwe vombopotsa. Vamarufu pane pavaitaurawo zvakanaka but pamwe pacho vombopotsa. But by end of the day the body of Christ was encouraged that we need these dialogues or this conversation, these discussions in the body of Christ to continue like that. Okay. Yeah. Pani pamataura pamamuchiti though panozomboti raskei like nyaya ndambotaura ine kuti nyaya facilitate kuti maybe pakashaya kunyatso facilitate a debate or a discussion tinogona kunge takaida kutaura nezvab topedzera takutaura kumwe tatiraskei padonzo redu chairo ndepapamwe pamanotifaya kuti yeah, chimwe chandakaona nchokuti Evangelist Marufu, there was no need of quoting extra biblical literature or commentaries from people. Because this was a Bible-based discussion. You don't sometimes zvakanaka kupama examples ezvakanyorwa nevamwe but padiscussion yakaita sei paingodiwa kuti munhu azvirovedzere to what the Bible says. Quoting exactly what the Bible says. Because my commentaries evanhu vanopotsaka. Because even inogona kunyora commentary yangu inogona kuzotaurwawo 10 years to come. Hazvina kuipa kukopa vana Eubank commentaries kana vana W.B. Anderson commentaries kanawo zvimwe zvinyorwa zvana Ellen G. White. But by end of the day we need to hear what the word itself says. Okay. Yeah. Okay. Mukuita muchinivhura meso muchana. All right. So takatarisa paya is it not kuti Evangelist Marufu debate rawo vakauya vari like a shield yechurch like kuti Seventh Day Adventist. Okay. Ndo yavari kumiririra not the makaona zvakanaka. Evangelist Marufu vaifanira kubuda muchechi. Okay. Kachiti kubuda muchechi, I'm not saying kuti
kutobuda ezingu kusapinda chechi ndikureva kuti vaifanira kuenda kudiscussion vaine word Okay. vasina church Alright. vasiri kundodefenda church. You understand? But vachitaura what does the word says about the Sabbath. Okay. You understand? Apostle Chiwenga vaitaura nyaya yeSabbath, but vachizoipedzisa it was pointing to Christ. Okay. Because the Sabbath is pointing to Christ. Musabath mune evangeli salvation. Musabath muna Kristu. Amuna day. Alright. You understand? Saka vamarufu vanenge vainyanya kuconcentrata paday, pakuchengetwa peday. Okay. You understand? Pakuitwa utsvene hwaro hwarakaitwa naMwari. That's fine. But wakanga uri mucherechedzo wese yakanga iri mumvuri yainongedzera to the reality, Okay. which is found in Christ. And Christ is that reality. Because Sabbath, vakagona kudefine kuti chicho Sabbath. Sabbath in short kuzorora. Zororo. Kuzorora. Ari kuzorora ndiani? Christ anoti kudi Sabbath was made for men, and man was not made for Sabbath. Saka sabata rakagadzirwa vanhu kuti vaite sei? Vazorore mariri. Alright. Jesu anoti kudi achiuya, uyai mose makaneta makaremerwa. Kana tauya kwamuriko kwaKristu diko ndokuzorodzai. Alright. So you see kuti sabata rikuparidza Kristu. Tikapinda muzororo, tapinda muna Kristu. Alright. Saka Apostle Chiwenga vakagona. Vakaparidza Kristu. Chakanaka munhu waMwari. Ngachimbotaurwa chichakaita sei? Chakanaka. Uyo apotsa zvirevi kuti atadza. Apotsa. Pane zvimwe zvavanotogona zvisingagonekwe navaChiwenga. NavaChiwenga havagone zvese. Vanewo zvimwe zvavatisingatozive zvinogona kutozivikanwa zvakanyanya navamarufu. Ndosaka ndati vaChiwenga 0, vamarufu 0. Kana tikati vaChiwenga 10, vamarufu 10. Alright. Alright. Ayo, paronyazonzwisika. Okay. Munoziva panoitika nyaya dzakaita sedzidzi. Mumastreets mune zvinozobuda mumastreets. Vakarohwa vakadai. Vanhu vamwe mapoints akasiyana. Vanhu ivavo, these are the very people who mislead people. A man of God is misled by people. Ukaita chino as a man of God, vanokurovera maoko. Okay. We are not in competition. The only competition that we have as believers or as men of God is to uplift one another. Okay. That's our competition. If we are going to compete, ngatiite mutsimba kumhanya on you must get rekusimudzirana. Alright. Saka vanhu, my followers, there are people who believe in me. There are people who believe in you. You understand? Vanotenda mamurimi vanogona kuona kuti marohwa, but havagone kuzvitaura kuti marohwa. Vanoramba chikuti makapenga. Alright. You understand? But wakaita sei? Wakarohwa. Alright. Saka vanhu vanomislida men of God, vanhu vanotirovera maoko. Nepatadzwa vanotirovera maoko. Okay. You understand? Yeah. Sapane pamwe pekuti vanhu mastrisa kuti ningi abvarurwa. Andiona, iwewe as a man of God ukatora mashoko iwayo, wadona? Watodona? Ati munoona David. This become interesting. David auraya Goliath. Asi David akaimba rwiyoka. Vanhu. Vakati Dhiva akapenga vakomana. Dhiva aite. Auraya Goliath. Auraya zviuru zvezviuru. Sauro upiko Sauro? Angouraya 100. Vanhu.
saka iwewe as a man of God ukaona vanhu vakuimba rwiyo manje zvininipise manje takutotamba karwiyo runenge rwakunakidza David akazvininipisa basi competition yedu zveshua ava vataura zvakanaka zvandakatoona kuti hazvishua vachiwenga ya apa vavhura this is good. You understand? Hazvifanire kuburitsa picture yekuti vamarufu vakundwa. Alright. Because vanga vasiri mucompetition. Panotogona kuti tachitaura yesabata ndiyakachitaurwa kai, but kune yesanctification yakatoitwa navachiwenga yataunzwa kunzi vaipa vanhu mbatya itsva vachigezesa vanhu vachinzi I'm sanctifying you. Yeah. You understand? That's also a doctrinal issue. Into that discussion. You know, to that discussion, but where are you also, my brother? Where are you getting this? Yeah. Yekugezesa vanhu nekupa vanhu mbatya itsva muchiti ndiri kukusanctify. Where are you getting this? Okay. We are sanctified by the truth, and the word of God is the truth. So, my brother, where are you getting this? But it can engage into that debate. Atisi kuda kuprovana kuti anema scriptural muscles makuru ndiani kudarika mumwe. Yeah, fellowshipping. Exactly. Yeah. We are fellowshipping kutotaura tichitoseka tichitofara. Because by the end of the day, it's not about who is better. Paul anoti chikudi pakati penyapa kana paine munhu anofunga kuti ari better kudarika vamwe munhu iye paanotongotanga kupindwa nepfungwa haasisiri better, he becomes the worst. Alright. The worst person. That's what the Bible says. All right. Yeah. Bishop, you mentioned about sanctification. In case pane rimwe debate ririko kumberi hapafanire kuve neneutral ground or okay tichasadebate here rakaitwa online handika, but facilitator is like kuti anenge angari kuJRM maonero andakazviita hapafanire kuve rina facilitator asiri pama-interested parties. I don't know. Kwa evangelist kwakuine this guy one mafacilitator ndari maviri kwa vamarufu kwakuina facilitator. I'm forgetting his name. I'm forgetting his name. Then kwa vamparinga kwakuina also, sorry, kwa vachiwenga exactly kwakuina also a facilitator. But however, enough what as brothers paukudawo vachiwenga vanga vaine mareasons avo. Okay. Fellowship ndo painototangira ndo chiri kutadziswa nemachurches mazhinji. Fellowship kuti as brothers in Christ we have believed to the same message, we must sit down semagara takaita tichitofellowship tichitotaura zvisina ruvengo zvisina competition mukati. You understand? That has to happen. All right. Yeah. Izvozvo zvacho zvekutoti neutral ground zvekuti nduye nevangu zvotoratidza kuti we are not of the same kingdom. Okay. Totsvaga wina. Zvekutoti inini nyamakanga ndofana kuenda nana chibanda nevangu vanonditenda imi muchiendawo nevenyu zvotorati hazvisisi zvaKristu. All right. Apa ground ragara riri neutral. Because of Christ. It is Christ who neutralized the ground when we come in the same space. Okay. Izvo kuzoti toda neutral ground. Muda neutral ground rei ihondo. Haisi hondo kai. The neutral ground for us is Christ Jesus. All right. Ndiye anoti neutralize atese. All right. Yeah. In case Alright. Maybe nyaya sanctification yamataurai pamwe apostle Chiwenga obva ati varuda kuidebate. Are you ready for that? I'm ready for I am ready for any doctrinal issue. Be it the issues of baptism, eschatological doctrines, I'm prepared. Kwete kuti ndakagadzira kuti ndikunde, ndakatogadzira futi kuti ndikundwewo pane imwe nguva.
because handizive zvese. Yeah, because by discussion panobuda imwe engwe yausiri kuona. Exactly. Munhu anozarwa nepamwe ototi all right apa nenda ati mungwanya yeSabata. Nyaya yeSabata yakatangira Genesis chapter 2 verse 1 and 2 tichidzika. Ndokana ndichiudza vanhu ndikati plani yaMwari iri pana Genesis 1 and 2 ndo zvinotiratidza pfungwa dzakanga dzina Mwari pavakaita creation. Patinozobata Genesis chapter 3 yekuti hanzi vakazopiwa the Mosaic law kuna Exodus. Ma-corrections akutoedza kugadziriswa naMwari kuburikidza naAdam atadza. Mwari pavakasika Adam, Adam was not a Hebrew. Adam was not an Israelite. Adam represented a humankind. Maridzu ose akange ari muna Adam. You understand? Saka Sabata rakanga riripo muna Genesis chapter 2. Mwari pavakutopa Moses murayiro une Sabata vari kuda kuedza kudzorera vanhu kuplani yekutanga kuti rinofanira kuchengetwa iri. But apa idei, but mudei imomo ndo muna Kristu. Saka ari kuobserva Sabata in the Old Testament was like observing or receiving Christ on that day, because Christ was in the Sabbath. Saka kunzi musaende kumunda muswe Sabata kuri kunzi observe my son Christ who is in the Sabbath. Ati muri kuona nekuti zvakafanana ne-unleavened bread, chingwa chisina mbiriso chaimirira Kristu. You understand? Mbiriso chimirira chivi, kwete kuti mbiriso chivi, kwete kuti unleavened bread ndo Kristu, but waive mucherechedzo kana kuti mumvuri wa Kristu. Saka aidya chingwa chine mbiriso muOld Testament aifananidzwa nemunhu atora muviri atora chivi maari. Aidya chingwa chisambiriso aifananidzwa nemunhu atora Kristu maari. But zvisingareve kuti chingwa ichocho ndiKristu, but chaenda panzvimbo yekumiririra Kristu. Zvimwe chete neSabata rakanga riri zuva rakanga rakafukidzwa mariri Kristu. Observing zuva iroro was observing Christ in the day. But Kristu paanouya anoti chiuyai kwandiri. Okay, let me read this verse. Tisangoite chibhuku mumuromo ne. Inzwa. Hebrews chapter 4 verse 1 and 2. Since the promise of entering his rest still stands. Of entering his rest. Whose rest? Christ's rest. Saka kuzorora kweso kwatiri kusana tichinetsa nako kuzorora muna Kristu, and that promise still stands. You see, let us be careful that no one be found to have fallen short of it. Hebrews chapter 4 verse 3. Now we who have believed enter the rest, as God has said. So I declared, isusu tikatenda, we believe. Isusu tinotenda, kutenda kwedu ndo kunotipinza murest. Kuzorora. Rest iyi tiri kubvisa isusu kubata kwedu. We are not saved by works, but we are saved by faith. All right. Through grace. Kwete nemabasa. Mabasa edu hatikwanisi. Ati mabona. Saka zvese zviri kutaurwa zvese izvi zveSabata zvese kuti aiwa ngatorochengetedzwa, it's not specifically a day, though in the Old Testament it was a day, because right. In that day there was Christ in that day. But Christ wacho the reality auya akutoti inini uyai mwese makaneta makaremerwa ndikupe zororo. Saka zororo riri muna Kristu. Saka Sabata ndiKristu. Vadzidzi vavari kutanhaura muromo yezviyo. Zvikanzi I am the Lord. Ndini Ishe. Kana zvichinzi ndini Ishe weimba ino kuna kuti ndini muridzi. Ishe wenyika ndiye muridzi wayo. Ndiye muridzi wayo.
uye ndiye iye. Yeah. I am who I am. Yeah. The tetragrammaton. Ndini ishe weSabata, ndini muridzi weSabata, ndini Sabata. Zvinhu zvimwe chete. Yeah. Ndofana pindura. Yeah. Muri Zimbabwe muri kunzwa nyaya yatinayo, nyaya yedebate ranga richiitika between Apostle Chiwenga and Evangelist Marufu. Yazonyaso inenge yaclarify kuti hanzi Jesu ndiye mambo weSabata, kureva kuti Jesu ndiye Sabata. Saka zvimwe zvese tingatsanangura hedu tikaita sei for the sake of debate, but tikufanira kuzodzoka pamashoko aMwari. Bishop, handizivi kana mune chimwe chekutaura. Chekupedzisira ndechekuti I applaud, I appreciate, and I honor our two leaders, Apostle Talent Chiwenga and Evangelist Marufu. Nekuda kwenguva yavakaona ine zuro takatodzidza, and we should open our ears, our minds, and our hearts kudzidza. Ngatirege kungoenda tine pfungwa dzekudefenda kana kuti tine pfungwa dzekuataka. Sometimes you need to kumura bhachi rekuziva kwako. You sit there as an empty person and you allow another man of God to speak whilst you listen. Okay. You understand? Zvinokubatsira kuti utore. Sometimes unofanira kumura bhachi rako rekudefenda. Even your church leader waunofunga kuti is the best. Sometimes chimbomisa parutivi. Take time to listen even to one man of God, to one woman of God. Paanotaura, you learn something. Inini ndakadzidza something from Evangelist Marufu. Kuti vanoziva church history. He should be a church history teacher. Okay. He knows how to teach church history. If you want to learn about Catholicism, want to learn about Reformation and all those stuff, let us go to Evangelist Marufu. If you want to learn about doctrinal issues, let us run to Apostle T.F. Chiwenga. Thank you. Okay. Yeah. Thank you so much. Thank you for watching. Bye-bye.